kutaura pamusoro perevolution yakatangwa navageza. Ndichitaura futi ndakamirira as citizens semwana wevhu wemuZimbabwe. Chaita revolution yedu kana kuti macitizens edu ari kubatwa nemweya wekusabatana. Zvatiri kutaura nezviri paground zvakasiyana. Tiri kurwadziwa chaizvo nokuti vana veZimbabwe kuri kuenda nyika takatarira kumawere. Saka ndinokumbirisa vana veZimbabwe, ngatiisei mwoyo yedu pamwe chete. Ngatiisei our voice on one word. Because chimurenga ichi hachidi kundenga-ndenga. Isu takabva kuhondo takaona kuti kundenga-ndenga kwaikonzera zvakanyanya kuti zviitike. Ndo pawaiona munhu akuzonzi mutengesi. Iye zvino inoda sunga tibate. Sunga dzibate iyi inotoda kutoti tishinge sevana veZimbabwe. Mukaona mashingira akaita zvigananda, zvigananda zvinotoshinga nokuti zvinorwira zviri mumaoko. Zvino isu tinoona kuti zvinhu izvo zviripo toramba takanyarara. Toda kutovapesedzera kuti vari kuita zvakanaka. Vazhinji vedu vari kutomhanya kunopuwa zvoko zvihomwe vachiparadza nyika ichienda kumawere. Kuita revolution ndinovaziva vachitaurira zvigananda zvotanga kubhadhara vanhu vaya. Revolution yoshaya basa. Saka ndiri kuti munhu wese mwana weZimbabwe ari kuona kuti nyika iri kuenda kumawere, ngatifambei tichienda mberi tisadzokera kumashure, kuti nyika yedu itongwe nemunhu inotungamirira zvakanaka. Saka ndinoti vana veZimbabwe, uyai padrawing table titange setawana 1980 nhasi, nekuti zvatakabva nazvo zvitenderano zvekuhondo hapana kana chimwe chakazadziswa. Mukatarisa madhorobha edu aparara, haana mugwagwa, haana reticulation, sewage, vanhu vari kugara mumadhodhi, vanhu vari kumwa mvura isina kuchena, no reticulation, no mishonga yekutrita mvura. Kudhara mvura yaitritwa vanhu vachimwa mvura yakachena. Iye zvino ukatarisa nyika amakomba oga oga. Pangodhirirwa mongoona zvimatengi mudenga, kuratidza kuti nyika haisati yadevelopa since 45 years tichiti tawana kuzvitonga. Hatisati taane zuva reFreedom Day. Sema citizens ngatishandei kuti nyika ive neFreedom Day. Tive nerusununguko munyika yedu. Tarirai vanhu vanombunyikidzwa, vana Blessing Mushanga, vana Nyoka yeMabhunu, nevamwe vakawanda vaingoiswa mumatrongo nezvigananda nekuda kwekuti zvinoshanda nemari. The judiciary system yafa nekuda kwemari. Mukatarisa pose paiitwa ma-elections aibirwa, zeki yacho yakafa kare kare. Vana Chigumba tongoti pamwe vakadzi vaingopuhwa mari vachitaura zvavanoda. Vana Malaba, majudges aya vaipuhwa mari wongotaura ma-V11 asipo, but the real thing zviripo pachena. Saka ndinoti kuvana veZimbabwe, ngativei vana vane donzo rokuziva kuti tiri kuendepi. Mukatarira maminerals edu ari kungoparadzwa nezvigananda.
mukatarisa mahospitari aya aakuva nenyonga nana Machakaire vachitaura chokwadi, nekuti Machakaire wakazoona the real on the ground, because ivo havaende kuzvipatara zvedu izvo, vangazviziva sei, but paakazosvika akaona the real thing akabva ataura chokwadi. Dai vachitaura chokwadi pane zvese zviri kuitika sezvizvi, nyika yedu ingava yakanaka, ingava inodzokera pauchine mukaka. Iye zvinezvi makakatanwa, hapana chiri kuitwa, kungova nehuori chete. Ukatarisa ma-MP acho ane huori, ukatarisa makanzela acho ane huori, tikaenda mupati macho meZANU-PF huori. Zvigaro izvozvo ndezvekupanana nehuori hwega hwega. Unotanga wabvunzwa mutupo kuti uri muRakashi here kana kuti uri Chigananda. Kana waonekwa uri Chigananda wotorwa, kana waonekwa uri muRakashi ari kurakasha kuti zvinhu zvipere unodzingwa. Saka hatisisina kwatinoenda, hatisisina kwatinoenda. Nyika yedu inotoda kutanga kuti one, nyika yedu inoda employment, because zvaita ndechekuti politics yakatorwa as party yekunge ndo employment agent, which means vari kushanda vari mupolitics, they are not employed. They have been sent by the people of Zimbabwe kuvamiririra mumatare emaparamende, kuvamiririra mumakanzuru. Zvino vakutoita sevaemployiwa nekanzuru, vakutoita sevaemployiwa mugovernment imomo. Zvino zvese izvi hazvisina maturo. Ukaenda nyika yapera kutemwa temwa achingonzi mastendi nekupanana zvigananda zvega zvega, nekuti kana usina kusapota zvigananda hauwani stay. Kanzuru taiziva kuti waienda pawaiting list, wobhadhara mari yako wopuhwa stand nekanzuru. Mastand ari serviced, but iye zvinezvi mastand anoverengwa nhano, uchitemwa nebadza kupuhwa kunzi apa ndopako, apa ndopako. Hazvina kana rekodhi, hazvina kana kwazvinoenda, yangonjange njange munyika yeZimbabwe. Asi inyika ine ufumi, inyika yakanaka zvikuru. Saka ngativei nemoyo wokuvaka nyika yedu, ngatipei vana vadiki basa rekuti vaite semadzidziro avakaita, vamwe vakaita engineering, vamwe vakaita zvese, ngavapuwe mabasa ivo vachitungamira nyika. Isu madhara takabva kuhondo, takatorwa tikaryirwa upfumi hwedu nezvigananda. Saka ngatichibvisa zvigananda, nyika itange pakupatswa. Ngatizvibvise zvigananda. Vari murevolution ngavachinge, sezvo tinochinga, vanhu ngavaenderere mberi nekuva nezvose. Ngatisadzokera sure, ngatipei the signal yakapuwa navageza. That signal iri kutiratidza kuti there are changes, nekuti ukanzwa gondo rati ko zvezvataitwa nechapungu tiri muhondo, taiti tikarira taibva taziva kuti there is something. Saka geza isignal yekuti vana veZimbabwe ngatisimukei tose, tiite kuti nyika yedu igare zvakanaka. Zvino tikasapota vageza kana kusapota nyika yedu yoende piko kumawere. Ngativei neunhu umwe chete hwatakaita pahondo kuti tiwane nyika yedu. Iye zvino hatichafana kunzwa maslogan anoti pasine zvakati kana kuti pasine zvakati. Tinofana kunzwa kuti ngatipindurei upfumi hwedu hudai tichipanana madirections, kwete kuswera uchinzi pasine mhandu, pasine zvipi. Zvigananda ngazvidzidziswe zviende kumajere, nekuti zvakarya mari yenyika, zvichitorerwa zvazvakakumba zvese zvichidzoswa kuhurumende kuti hurumende yedu isumuke. Zvigananda ngazvidzokere, ngazvidzosere zvose zvazvakatora zvigananda. Kana zvigananda zviriko ngazvidzosere zvese. Ndo zvatiri kuda izvozvo sevana veZimbabwe. Nyika yedu yotungamirirwa nemutungamiriri anoziva Mwari,
anoziva kutungamirira vanhu, anoziva kusheya maresources pamwe chete zvichirongwa nenyika yose. Nyika yose inofara, nyika yose inogadzikana. Saka tinotenda kuti vanhu vemuZimbabwe ngatibatanei, ngatishingei, ngatiitei zvose zvakanaka, nekuti isu zvinotirwadza. Tiri kutambura tirimo mumaruzevha umu, tiri kurumwa netsikidzi tirimo mumaruzevha umu, kurumwa zvesinenda sezvetaita tiri mumabhesi, tirimo mumaposto, torumwa zveta mudzimba dzedu nekuti hatina chatinacho. Tiri kuryiwa nevanhu vashoma shoma zvigananda izvi. Saka ngatiti zvigananda, dzokai kune vamwe zvigananda, muite zvakanaka, mudzosere zvose zvamakatora, totanga nyika yenda mberi. Zvigananda ibvai, zvigananda ibvai.